Owen Mudha Ncube, Midlands Minister of State for Provincial Affairs and Devolution, has sparked controversy by asserting that the decision to extend President Emmerson Mnangagwa's term of office came from the people rather than the ZANU-PF leader. Zanabita mashoko oshamisa vanhu panguva ino. Vanhu vari kutoshamisa vachiti mashoko anakaita kwa pana panova nezanu vachiti macitizens ndo ari kuuya achiti mutungamiri wenyika ngaapinde for 2030. Ndivanani vakambozvitaura. Zanabita mashoko kubuda panguva ino ATM extension iri kunzi yakabva from the people on the ZANU-PF. Kuti go subscribe or like on the bell icon. Tipinda muna mubuda nyika. Critics say his remarks appear to downplay concerns about democratic processes and the role of the party elites in the leadership extensions. Speaking at the party meeting over the weekend in the Midlands province, Ncube defended the resolution, dismissing speculation that it was imposed from the top. Resolution number 1 aina kubva kuna President Emmerson Mnangagwa. Tisu vanhu takati tokudai president vasvike 2030 vachititungamira, Ncube said. He added a warning to those questioning the resolution, so stop saying a lot of unverified issues. Observers have argued that Ncube's instance that the extension came from the people raises more questions than it answers, particularly as public debate continues about term limits, democratic accountability, and the influence of party hierarchies. Critics claim the statement attempts to legitimize a move that many view as politically motivated and lacking genuine public mandate. Ndomashoko ari kuda panguva ino vana Mudha Ncube vachiuya vachipa mawarnings kuti vanhu vese vari kudzosera blame vachiuya panguva ino vachitanisha zita rebato vachiti aiwa resolution number 1 yakabva kuzanu ari kupa vapa warning. Hamunoti warning yacho ndei kuti vachasangana nei, but panguva ino vaakukanda nyaya kune macitizens vachiti dhima kuenda resolution number 1 uchiti mutungamiri wenyika ngaatonge kusvika 2030. Ameno imi mhuri yeZimbabwe semacitizens munoti kudii pamusoro pemashoko ari kutaurwa nana Mudha Ncube? Pinai comment section medu mudze mafungiro enyu, subscribe or like, on the bell icon.